mazviita matipa zvemwe mukana kuti tione zuva rinonzi nhasi. Saka nguva yamangwanani ano tinokumbira kudya kwedu kwezuva ranhasi sezvamunotipa kudya zuva rimwe nerimwe. Saka kudya kwezuva ranhasi mangwanani ano tagadzirira vanhu venyu kuti tinzwe kureva kwezwi renyu. Saka kuda kwenyu ngakuitwe mangwanani ano nokusingaperi muzita raKristu. Amen. Tinotenda hama vadikani. Pane mazwi aKristu ari pano atitoda kuti titsanangure kana kuti tipatanure kana kuti tionesane. Pane mazwi ari kubhuku yaJudha chapter 1. Ndichatangira pavhesi ya2. Asi musoro wemazwi wandinawo ndewekuti kushingairira kutenda. Kushingairira kutenda. Kutenda kunoshingairirwa. Alright. Ndichamhanya pa2 verse. Zvanzi ngoni norugare norudo ngazviwanzwe kwamuri. Saka wakabata bhuku zvakanaka zvinhu zvitatu izvi zvinoreva chinhu chimwe chete. Ngoni norugare norudo hanzi ngazviwanzwe kwamuri. Nekumwe kureva shoko riri kuti ivo Mwari kana kuti Kristu ngavawanzwe mamuri kududzira kuti ngavazare kana kuti ngavazadzwe mamuri muzadzwe naKristu. That means kana muchinge mazadzwa naKristu hama vadikani, hakuna chinokuzungunusai, hakuna chinokubvisai panzvimbo, hakuna hama vadikani chingakukanganisai. Makabata imwe bhuku inobva yati chii chingatiparadzanisa nerudo rwaKristu? Inhamo here, kushayiwa here, kufirwa here, kurwarirwa here? Yobva yati hakuna kana nechimwe chete. Nokuda kwei? Nokuda kwokuti munhu akatenda kuna Kristu ana Kristu. Saka kana achinge aina Kristu, Kristu vacho vangazviparadzanisa here kuti ivo Kristu vari apo mauri muna Kristu, then iwewe wobva muna Kristu? Arigare nemi. Ameno kana zvichibatika, asi ndiri kuedza kuonesa pachena pano hama vadikani kuti hakuna chinotiparadzanisa naKristu. Kunyange wakarwarirwa iwe uina Kristu unonyatsa kunzwisisa zvazvinoreva kuti panyika pano tiri vapfuuri, tinopfuura hapazi pedu. Ndosaka shoko richiti chemai netariro. Alright, nyaya yangu haisi ikoko kwese, iri panapa. Zvanzi izvo ngoni rudo, ngoni norugare norudo ngazviwanzwe. Ndakati shoko riri kuti iro Kristu ngaazadzwe mukati menyu. Kana azara mukati menyu, hakuna chinokubvisai patariro. Zvapfuurira mberi. Vadikanwa, ndakati ndichishingairira zvikuru kukunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Saka makanzwa ivhangeri yakutoti vadikanwa, that means ari kutaura kuti vadikanwa munhu akatenda kuna Kristu, munhu akatendeuka kuna Kristu, ari kunyorerawo dzimwe hama dzakatenda kuna Kristu, zvichidudzira kuti kana isu tisina kutenda kuna Kristu, ivhangeri hatigone kuinzwa manje, nokuti yakanyorerwa kuvanhu vakatenda kare, vakaita seivava vari paplatform pano. Tinototenda kuti kutangana kwedu takatenda, kutenda kuri mandiri kunodaro. Kunyange zvazvo maybe tine vamwe vasati vatenda, asi ndinotenda kuti tinopupura kuti takatenda. Alright, yabva ndatopiwa imwe ivhangeri, asi tichazoidzidza neimwe nguva. Yabva pamaziwa yakatotaura ekutenda. Saka pana pashoko riri kuti ndakati ndichishingairira zvikuru kukunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Saka pano maapostora ari kuti ndakatoshingirira hama vadikani kuti ndikunyorereiwo imimi vandakatenga navo kuna Kristu,
pamusoro pekuponeswa kwandakaitwa ini pamwe chete nemi. Asi ndichikurayirai kuti murwire kwazvo kutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kamwe chete. Saka pano maapostoli ari kuti ndakati ndikunyorerei hama vadikani pamusoro pechinhu ichi, ndikurayirei kuti munofanira kurwira kutenda. Tadzokera patimu yedu tati tinofanira kuti tirwire kutenda. Kutenda kunorwirwa. Hanzi kutenda uku kwakadai kupiwa vatsvene kamwe chete. Saka ndine nhau yandiri kutonzwa yekutoti kutenda kunopiwa vatsvene kamwe chete. Saka zvidudzira kuti kana pakatowana zvinoitika vanhu tototi vanhu ngavauye vareurure kana kuti vabvume, ikoko kunenge kuri kutaura kana kuonesa patinenge tichiita. Asi panapa shoko riri kutaura kuti vatsvene vanopiwa mukana kamwe chete. Hey. Yeah. Inorema manje kana tikaibata zvakanaka. Saka are you one of vatsvene? Tozviziva sei? Wakatipindura nemuromo kuti shuwa ndiri mutsvene, totenda nekuda kwaizvozvo here? Ko mutsvene anoonekwa nei? Haonekwi namabasa ake here kuti uri mutsvene? Yeah. Saka ina handitaure nyaya dzekureurura. Ndinonzwisisa kuti kana munhu achinge ave mutsvene, chinotonongedzwa kunzi mutsvene ndiKristu ari paari. Saka kana Kristu ava mukati mako, uri kufanira kushingairira the spirit that is in you, kuti spirit iyoyo igare mauri nokusingaperi. Uri kufanira kushingaira. Simba rekushingaira unoriwana kuti unotoripiwa naiye ari mauri, naiye Kristu ari mauri. Haleluya, haleluya. Kana tagamuchira Kristu haisi nyaya yekurelaxa, togara zvedu takadaro, toti aiwa sezvo iyo ndakavagamuchira, ivo ndo vachaita zvese, ivo ndo vachanditungamirira pazvose, ivo ndo vachandiitira zvose. Mauri semutendi, semuteveri waKristu, unofanira kushingaira, uchishingairira kutenda kuri mauri. Alright. Hebrew chapter 6 verse 4. Ine mamwe mazwa aripo. Hebrew anoti, nokuti kana vari ivo vakambovhenekerwa, vakaravira chipo chokudenga, vakagoverwa mweya mutsvene. Saka vanhu vakatendeuka kuna Mwari avo. Kutendeuka chaiko, kwete kutendeuka kwefeki kana kwekufungidzira. Panapa pari kutaurwa kutendeuka chaiko. Shoko riri kuti kana kuri kuti, shoko riri kutiro kana vari ivo vakambovhenekerwa, vakaravira chipo chokudenga, vakagoverwa mweya mutsvene. Hey, ndipurire mberi. Vakaravira shoko rakanaka raMwari namasimba enyika inouya. Nokuti munhu anenge agamuchira Kristu, munhu anenge ana Kristu, anoravira zvinhu zvenyika inozouya. Nokuti ari maari ndiye Holy Spirit, ndiye mweya mutsvene, kana kuti ndiye Kristu. Saka iye kana achinge ari maari Kristu, ndiye muzivi wazvose, ndiye mutongi wazvose. Kana ari iye anoziva zvose, that means uvepo hwake Kristu mauri watoravira zveupenyu unozouya. The way yaunenge wave kurarama kana kuti yaunenge wakugara uchiita panyika, unenge uri panyika asi spiritually unenge uchinzwisisa kumwe kugara kwaunenge uchiita uri muzvinhu zvemweya. Nokuti ari mauri ndimweya mutsvene anove Kristu.
Alright. Saka hajayacho ini inobva yandinakidza mani. Pa6 kana vakazotsauka tobva ane nyaya mani. Vanhu vese vataurwa pane zvavakaita kumusoro uko, vakagamuchira mweya waMwari, vakanamata kuna Mwari, vakagara murudo rwaMwari, vakaravira chipo chokudenga, vakagoverwa vatori nemweya mutsvene, vakaravira shoko, vanotoziva ivhangeri yaKristu zvakanyanya, uye vakaravira zvekurarama kwenyika inozouya. Zvanzi kana vakazotsauka iva vanavo. That means kutsauka kuripo. Ndosaka tati isusu tinofanira kurwira kutenda pakadeya kugamuchirwa navatsvene kamwe chete. Tizive kuti nhau iyi inotogamuchirwa kamwe chete. Saka zvokuti munhu nhakauya atendeuka mangwana ayenga aita zvaaita kusvika mangwana uya atendeuka, hainini handikuparidza izvozvo. Ndiri kukuparidzirai pano hama vadikani kuti kutenda kunopiwa vatsvene kamwe chete. Vakagamuchira Kristu vanotenderwa kuzviita izvozvo kamwe chete zvisvika zvapera. Saka tinofanira kutorwira kutenda ikoku, nokuti kana takadarikwa nenguva iyoyo zvapera. Hapana vechimanje-manje vanobva vati zvavharana. Hapana. Alright. Saka hanzi kana kuri kuti vazotsauka, chinzwai pamberi. Hazvibviri kuvavandudzazve kuti vatendeuke, nokuti vanozviroverazve mwanakomana waMwari pamuchinjikwa, vachimunyadzisa pachena. Hey. Saka nyaya iyi yabva yandirangaridza, mucharangarira here magiants, varume hofori dzerume dzakabva kudenga, vaitogara kudenga, vachiravira upenyu hwekudenga, vachigara vari mumweya vari kudenga, pavakatumwa panyika vakasvikowana vasikana vakanaka. Chii chavakaita? Vakabva vasiya zvavakanga vatumwa. Tikutaura nezvengirozi dzaitogara kudenga, vatumwa vaitogara kudenga, vakauya panyika. Chii chakaitika? Havana kuzopiwazve mumwe mukana, zvakabva zvaperera ipapo. Saka ndosemunyaya yatiinayo panapa kuti kana uchinge wagamuchira Kristu zvomene-mene, kana wakazotsauka, hazvibvirizve kuti upiwe mumwe mukana. Saka hama vadikani tofanira kurwira kutenda kwatakadai kugamuchira kuri matiri. Tinofanira kurwira kutenda, vana baba nana mai, vakomana navasikana. Tinofanira kuramba tiri pakunyengetera, tichinyengeterera chatakagamuchira kuti chigare matiri nokusingaperi. Tirege kuzorasikirwa nekutenda ikoku. Ndokana takakugamuchira, ndokana tinako. Mangwanani ano tidye pashoma ipapa patatenderwa kuti tidye, Ishe vatitire zvakanaka. Tinosangana pane zvimwe zvikamu. Nekuda kwenguva tichamirira pano nokusingaperi. Amen, amen. Mazviita matipa zvemwe mukana kuti tione zuva rinonzi nhasi. Saka nguva yamangwanani ano tinokumbira kudya kwedu kwezuva ranhasi sezvamunotipa kudya zuva rimwe nerimwe. Saka kudya kwezuva ranhasi mangwanani ano tagadzirira vanhu venyu kuti tinzwe kureva kwezwi renyu. Saka kuda kwenyu ngakuitwe mangwanani ano nokusingaperi muzita raKristu. Amen. Tinotenda hama vadikani. Pane mazwi aKristu ari pano atitoda kuti titsanangure kana kuti tipatsanure kana kuti tionesane. Pane mazwi ari kubhuku yaJudha chapter 1. Ndichatangira pavhesi ya2. Asi musoro wemazwi wandiinawo ndewekuti
kushingairira kutenda. Kushingairira kutenda. Kutenda kunoshingairirwa. Alright. Tichamanya pa2 verse. Zvanzi ngoni norugare norudo ngazviwanzwe kwamuri. Saka wakabata bhuku zvakanaka, zvinhu zvitatu izvi zvinoreva chinhu chimwe chete: ngoni norugare norudo. Hanzi ngazviwanzwe.